Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera social media. On a twist and turn event, Pastor Dr. Ian Love has accepted mota nemari from zvigandanda vana seWicknell mbavha dzevanhu vari kubira nyika. Chii chakadaro chinenge ngozi munongoziva mega Pastor Ian Love wakaofwa kunze vaisikotora magifts avo mota nemari, but it's almost took 1 week. Hamene kuti vanga vachifunge, but vazukuru vambuya Nanda vanga vachiti havafanirwi kutora. Saka sezvo vaenda kunotora mota, people are not happy, vakatsamwa zvisingaite. Muri kungoiona video vaenda vakanoaccepta, but isusu taona senozvo vanga vasina kufara sezvinoita vamwe. Saka tarai munzwa zvachitaurwa nevazukuru vambuya Nanda. Aripo mumwe muna yakati Ian Love didn't want but the wife forced him. He is not a Ndebele anymore. Munakati pennies, congratulations to them. Munakati, I salute Thomas Mafumo and Winky D. They are not pastors, but they have morals, principles that can't be matched. Munakati, these gifts are dividing citizens like never before. It will be very difficult to bring Zimbabweans together to fight for a cause. Not even a person in government has spoken about investigating the source of income. I feel like the pastor gave in to the temptation. How do you go and accept unclean gift from a thief, especially after what was exposed just last week by the SA government? But I don't see the reason for him to refuse such beautiful gift he never asked for. Besides, they are not politicians. Not all betrayals come with a kiss. Some come with a 2025 Land Crusaders and a full tank. 30 pieces of silver. I don't blame him. Zimbabwe will never be normal as long as its capital city remains Harare. If I could get a chance to loot, I will loot and leave the cursed land forever. Saka vanhu vari ngotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munavo yakati concerning gifts and without judging anyone, Christians must discern the source by considering whether the gift comes from a source that honors God. If the gift origin is questionable, it may be wise to decline it. Hate me, but the truth we all know, there is no true prophet. All these guys are just after money. How will they pass a temptation like that when their mission is money? If they get title from the poorest, what can stop them from the filthy rich from accepting the money from first the rich? Believe in God but never believe any church in Zimbabwe. He has lost one follower who I am in pain. Wisdom is a principle he was supposed to decline. So guys, and this is not dinazvo asi most of the time kangona ZANU-PF ED zvigandanda vachiita zvavaita izvi vanenge vachizama kusilensa munhu ane achitaura chokwadi. Saka apa Ian Love vari kutosilencwa, which means ese maprofeti anga tichinzwa anga achitaura chokwadi, you will never hear them because enezvo atovharwa kana atopuhwa so inonzi capturing, atocapture ipapapa. Saka vazukuru vamuya Nanda havasi kufara nazvo because each and every time we all knew kuti vari kutaura chokwadi zvinhu zviri kuitika, because vaitaura zvaitika votaura zvaitika. Saka kana patodai so zivai kuti Ian Love has been captured, anyway zvanenge akutiudza nhema dzega dzega. So guys, handizivi not kudini nazvo, but so far vanhu vasina mboaccepta magifts from seWicknell and Thomas Mapfumo naWinky D. These guys they have refused time and time kutora kuaccepta, especially Mapfumo akazamwa by all means akanzi tokuitira zvese, but akatsika karamba. Vana vose achipanga vaituka government vachishoropodza nyika, but vakazoenda vakanotora magifts kuna seWicknell. Munongoziva mega zvinoitika kuZANU-PF. seWicknell akapuhwa tender kuGwanda, chii chakaita? Hapana, asakatiza nemari. So mukangotarisa ndo vanhu vari kudya muZimbabwe. Thank you so much. Don't forget to subscribe.